ndakatumbe video inondia ndia Mambo Ntini nemunhu wari Java. Mambo Ntini is not retreating or no surrendering or no giving up or no doing anything. Chekutanga anzi account yawo yakaitwa muheko. Ndobva yadi yaitwa zvayakaitwa mwakati inogona ngesina kuhekwa pamwe vakangodi vakangoita deactivate. Ndobva pabuda mapage ndikataura kuti avaita anzi follow. Kwanza nhasi futi vane vasovhura a new account yakanzi Mambo Ntini official ndofunga kuti yatoni more than 1000 vanhu vari kufollowa ndovachita live dzavo ndatopoiona hangu live yavo ndikati that's nice kuti zviri kuvaitisa zvakanaka kugo asangotombosekawo zvimwe zvongotiseka ndikatomboona vachiedhana na DJ Towers vakaedhana nana levels zvakare kuti hazvina kushata. Asi tiri papo ndanzwa kuti vachitoti inyaya yekuti gotika inenge iri kutoramba ichiendera mberi. Havasi kuita retreat. Ndochizotasa hangu paaccount paipepe dhuma nima-t-shirt egot mamwe acho ndakaiswa face yani yamunhu wamari Java kuiswa nyanga kudai usu tikati saka ndo level racho nira vari kufamba naro Mambo Ntini inga zvitori serious guys. I didn't know because ndatati tata confusion yandipoti ana ndokura ndimandati takushika vakomana guys. T-shirt imwe ine mbudzi ndaona uya akapfeka t-shirt yeredhi ine mbudzi auto face hashtag stop using artist hashtag ndouya pauri hatiti inenge iri white nered kuisa mbudzi yakadaiwo nendebvu dzakatorembera kudai usu tikati Jesus Christ. Zvanzi nyaya dzacho ndiri kudzifambira hashtag vakisdondoro hashtag all left legs gala ndisi kuti angachita kuti chii am confused. Zvikanzi nawo kumacomments hazviperi mushe baba. Vamwe ndokuseka zvikanzi ko tinashe aripi nhai mambo handisi kuti tinashe upi wacho. Gore rino tinochema pataundi lebho renyu mambo rakapenga gotaudo ndivamwe avo. Zvikanzi working for the issues hashtag kufambira nyaya dzacho. Zvikanzi akupiwa mahara or what. Zvinopera mushe here izvi vakomana. Tapera strong. Mambo Ntini please. Hazviperi mushe gore rino benduwe vamwe avo. Ameno. So now mambo ka mauya hoti aikaka. Ndikutoidawo t-shirt iyoyo. Ndobva ndaona futi another post yaiswa naMambo ivavo Mambo Ntini official. Hashtag mbudzi audo face. Tokuona face yemunhu wamwari Java. Iri paikira pakati face yembudzi apa. Nezheve dzakadai usu, nenyanga dzakadai usu, nendebvu dzakadaiwo. Jesus is Lord. Vakomana. Zvikanzi hashtag mbudzi auto face, hashtag stop using my artist, hashtag ndoya pauri ndikati Jesus. Vakomana, this is the first time I'm witnessing vanhu vanoti vakanetsana vanototora vomaisa paface vototaura mati Jesus amusho kudhina ndikuri vanhema katione kuti Mambo Ntini vachoni zvazodi guys. Pakaipa ndikuri vanhema. Saka ndozve zvimwe zvandaona izvizvo kupeji kwavo avamukini nemamwe egrey anga aripo zvakare vachianda vari kuuya hoti zvikanzi nevamwe zvakare touya pauri mahwana atanga manje vamwe avo zvika ndimuri kupisa vamwe ndokuti mudhara dzorai tsvimbo dzorai please dzorai mabreak. Vanhu vangu vachidero kumacomment section zvikanzi mukuda attention zvikanzi tumirewo mapicture boy here. Zvatanga futi umwe anozvinga zvokwadi hazviperi mushe kana ka1 ndivamwe avo. Zvikanzi mudhara imi mune nharo kumacomment section kuti mapedza masports matone ma-t-shirt futi izvi hazviperi mushe. Ko zvichiri kuendera mberi I thought zvakapera ku-old account. Ndouya pauri ndoona yanetsa iyi. Ukuziva wani kanzikanzi ndoona yanetsa kuti ndouya pauri ipapa kana uchida touya pauri. Tatosvika so. Vamwe ndokuti ko mudhara ndodowo rangu. This will end in tears. Billboards are coming. Zvikanzi ukuziva. Naye mudhara ukuita zvokumanikidzira mangwana unozochema. Vamwe avo. Nobody can stop reggae. I need this t-shirt Mambo. Right, I like this one. Team Mambo Ntini mune yese. Zvikanzi mafaraka. Zvikanzi zvekuti ndivamwe avo. Ameno. Kataseka
tomatengepi awo matisheti toda kuchimhanyisa izvozvi zvikanzi hazvinakidze ukana zvikataurwa nemi nevamwewo avo zvikanzi uye muonewo zvekuno zvikanzi do you want your account to be hacked again comrade nevamwewo avo zvikanzi uri kutoda hondo least you are entertaining us zvikanzi entertained nei iwe data rinenge ratopira nevamwewo avo mari munayo baba that was very fast. It's funny how you are going against God's image. Ndivamwe vachidero kuma comment section. Ma1 kana ma1 tanga. Apa ndiri kudawo yangu toma wana say matisheti wayo ane face munhu mwari ndofunga ndo anenge achitengwa I don't know. Zvikanzi ini ndatoshaya kuti vanhu vanosekerera munhu mwari nekuda kwei. Ndivamwe avo. Vachidero. Zvikanzi welcome back. Tanga tasuwa matisheti aita here. Zvava pane imwe level zvozopera mushe here kana zvadai izvi. I don't know. Zvikanzi hamarira mwe chaiwo mbudzi yadhura. Mambo musamudero muteenager uyu please. Zvikanzi chakabasa mambo nemumwe uyu musadero zvamukita izvi. Zvikanzi I think basa rako rakubva raperawo kuzu wapinda papi apa between the beef. If you are a YouTuber ukapindira zausingazive muri inoita ndemumwe uyu I don't know. Zvikanzi anogona kutochengeta muri yese ipapapa nekungopuwa mari navamwe ameno. Zvikanzi nevamwe iwe ibva panapa handiti mwendowo kuti zvakare kaya munhu anowana nenguva yekupinda hembe achiisa fesi yemumwe murume ndikati ameno nyaya yacho nikwa yakwenda attention sika uyu anoshaya uyu ma1 zvopera mushe here izvi pakutanga masports manje uyu hazvipere mushe ba ma1 mukoma wangu uchahekwa futi namusoro bhangu wako uyu apa wanyanya apa vanafanira nevakukangamwa chazuro nehope we don't know tiita tasida tapweri zvikanzi hamusi makunyanya here kune mamwe madhara asingade kukura apo makore aenda kupedza masport good one anozvinyanya basa rekutuka vakadzi kuUTH munhu kana uri H uri H shots fired. I need a t-shirt mbingodo please. Zvikanzi nevamwe woti kumwaya magreen apa woti kuitisa zvimatisheti zvisina musoro nevamwewo zvakare. Ko matisheti azopiwa vanhu ekupi amakataura nezuro tikuda mbatya idzodzo vamwewo zvakare ava. Mudhara dzora moyo please. You made my day. Tipeiwo tirarise skipa idzi ndiwo mabillboard. That's childish. Nevamwewo I don't know. Zvikanzi Mudhara I respect you but izvi hamusi makudhipisa here. Taiti muri kutamba mbinga nembinga it will end in tears chete. Zvikanzi could possibly end in tears but maybe tiri kutambisirwa zvenguva yedu since mwapashoni mwari Java vachitaura kuti hanzi isusu taidai. Kamada bosi vato neconfusion izvozvi so musoro kutenderera. Mukutsvaga baba mukure imi ndevamwewo meno. Zvikanzi namambo ndini officials vaitukwa vasingapindure vakazorora kunoti kuita pati kusvika wazorora nevamwewo zvikanzi tokuita pati kusvika wazorora ameno mwakati uyu anobhuwa even passion paaitsvaga mbiri aisabhuwa kudai vamwe avo haasiriyewo kwaprofeti wekufonera mwari herewo vamwe zvakare. We shall wait for the tears and billboards silently. Kumatisheti acho anenge asingaone kuti akushandiswa here apa we don't know. Maybe it's a form of advertising as well. I don't know. Saka ndozve zvimwe zvinhu izvozvizvi zvanga zvichipostiwa ndikaona zvakadanana na levels. That's awesome. Saka manje ndisati ndaenda mberi handizozive manje kuti these things they do vanhu nekuti ndagara pasi ndakuita observation kuti right live ndaona levels aripo levels na DJ Towers I know for sure DJ Towers is all over zvake. Asi uyu levels unomuona achibuda aine munhu wamwari Java. Levels ari kuda futi aine vanhu wechi iyeyu wemahebhouse uyu mambo ndini. Levels anoshanda navanhu vakasiyana siyana. So now everyone was asking kuti iwe levels uri timu ipi ndobva aseka ana kutaura, which is actually good because unosvika misquote. Tobva ipapo toenda panhau yekuti manje
So now kana izvi kuitika izvi, are these guys playing with our heads kuti no iwe ramba uchifire mashots kuna munhu waMwari Java ukutochipusha iwe chikutomhanya chienda? I don't know kuti igame here kana kuti vari kuitisa vanozivana since paita macommon denominator anonyanya kuva ivo vana levels vana Fandan nana Madam Boss ndio macommon denominator tinotaura. Common denominator in terms of kuti uku kuvari kuita zvinhu zveHerbalife zvinova zvamambodini uku at the end of the day vari kuita futi zvinhu zvineko zvokwani zvokwamwari Java vanenge vachitaiwo manyenyenyenya vari vachita nemamusic vachiitirana. Saka apapa vanhu vari pakati ndimambodini nemunhu waMwari Java. Kumativi kwavo kune mawings anova vakaita sanani vava wana Madam Boss wana levels nana Fandan. It might be as well a drama zvikuitika futi ipapo. Muona manje kuita pusha maworks ari kutofamba ipapa. Saka zvinogona kunge zvichitospaka ipapapo. You never know kuti vanozongoya makona kuti takachimhanyisa chakapusha igame rechi entertainment at the end of the day. Zvakangonakawo zvakare. Like I said, it's my assumption. I don't know if my assumption is actually assumption in a good way or in a bad way. I don't know. DJ Towers right now asandayazozoti vanesa kubiga munhu waMwari Java here kana zvakamboita paipa chinzi uri haule remari uri haule rekuti munhu wese auya nemari unotomubiga. Saka ndo zvazvinoita ipapo pakati vamwe vanoita unoita muliko. I'm not so sure because last time akazenga akunisana na Mandla achinzi iwe uri haule remariwo nokuti munhu wese aita mari unoda kumubiga ukasitanga uri nani nemunhu waMwari Java when be loyal. Maona manje sikatika andizozivi manje achandabata ndokuti DJ Towers ataura kuti maceleb ese havana mari they are so fakeologist. Vanhu vese vanenge vachiti tine chakati but all the celebs are including vana iye watata hana mari tinoroja vana Takura vese vanoroja nevamwe vakasiyana anotaura kuti we don't have money tine maroja. Muona manje that's good watotaura chokwadi zvake ende akati inawo yekungoshairana but vanhu vanga vasina mari ndochokwadi chete chiripo. Sazoti manje anga achireva ana kada kuti anga achireva kuti munhu waMwari hana mari. I don't know but ngagorega kuti mari vangu vachidistribute mari mu-street one vachitopa munhu wangarovera mari achivakudza pamba mari kuti ndanogasa mota yako. Muona manje zvimwe zvinhu zvandabata musorana saka ndichakubata zvino pasvika muchino